Afrika yedu tine mufaro mukuru nekudzidziswa kweshoko raMwari uku kwanga kuri pakati pedu. Uye muranda waMwari Pauro mwazha waAfrica ano mufaro sezvaakatidzidzisa achiti, vanangu, kunyange ndiripo, kunyange ndisipo, chandinoda kunzwa kuti mumire nesimba muchirwira kutenda kweevhangeri. Afrika yedu mweya washa ari pamusoro pedu, watakakumbirwa nemutumwa 1946 achiti mauya zvemuponesi mashanyira Afrika, femerai mweya unoera pamusoro payo. Afrika yedu zvino ino inguva yatinova pakuhamba neshamwari dzedu, kuvarume nevakadzi, vakomana nevasikana vanga vasati vagamuchirwa muchechi ravo, kuti kana varipo vanoda kupinda mochizviratidza nokusimuka muye kuno mberi muzogamuchirwa muchechi renyu. Luke 64.
ende itino